uri kuenda kundovharidzira vari kuda kusunungura nyika kuti uwane chipatara. Mai vako vagogona kurapwa, vagogona kusvika 90 something years, vagogona kusvika 80 something years. Mai vako vane 60 something years. Vana Mnangagwa vane 91 years. He's lying about it. You have 86 years. You have 92 years. Mnangagwa. Vana vaingoberekwa kare seng'ombe ava vasingazikanwi makore avo. Chimwe chezvinhu zvandachitaura vanhu ngavazvise musoro, vazvise mupfungwa, vazvifunge. Tiri kukumbira kuti revolution yedu iyi usiku nemasikati inofanira kuwedzera kusimba, ichiwedzera kusimba, ichiwedzera kusimba. Inosimbiswa nei? Tiri kuti muZimbabwe maprovinsi edu atinawo ngakutotanga kutosarudza makomiti ariko kubva kunana Bulawayo, Mutare, Mberengwa, Masvingo, Zaka. Tiri kuda Geza revolution ikoko, Geza revolution ikoko, kuve nekomiti ikoko province imwe neimwe iko zvino. Tatiri kukumbira kuti kutotanga kutotwa steps into that. Muve nevanhu vedu vanomirira isu kuprovince imwe neimwe. Zvinhu zvandauda kukumbira iko zvino. Maprovince edu ndofunga katisingakanganisi iteina atinawo muZimbabwe. Saka tinoda komiti yeprovince imwe neimwe. Sorry kunyanya kumanya ndozvanditori. Bhozi handisi kuti ndadozvirongavo, ndiri kutosase pfungwa kuti vanhu vegeza revolution ngavazviise mupfungwa, vazvifunge zvakanaka. Kuti vageza naivo ngavahwe zviri kutaurwa izvi, zvirongwe patsva, vazvifunge. Toda komiti muHarare, toda komiti kwese kunana Masvingo, toda vanhu vanomirira province imwe neimwe vachimirira Geza revolution. Toda kusimbisa matavi edu iko zvino tisati taita masoja edu. Toda komiti yedu inomirira kwese maprovince ese. Then toda komiti inomirira muno muSouth Africa, muBotswana, kuUK, America, kwese vari koko. Ngakufomwe revolutionary committee yedu inoshandidzana iri pamwe chete, ichirongwa pasi pavageza, zvichirongwa pamwe chete. Saka irequest yataisa kuna mageza kuti vasangonyarara, ngavaronge matavi atorongwa, zvinhu zvitotanga kudofamba kwese kuAmerica, kuBritain, muno muSouth Africa, vari kuLimpopo kunofanira kuva nekomiti yeLimpopo, kunofanira kuva nekomiti iri kuGauteng, komiti iri kunana Free State, komiti iri kunana North West Province, Cape Town ikoko, Durban, KwaZulu-Natal, maZimbabwe takadozara kwese. Mnangagwa achiramba kuti vote tiri kunze kwenyika, wakadozviziva kuti vanhu vose vakawanda vari kunze kwenyika ndo kune simba reZimbabwe. Waitozviziva kuti kana vakavhota iye unosara ne2 million, vamwe vose ava 14 million vanovhota against Mnangagwa. Saka wakaramba. Saka aiwa, isu hatina basa nokutendekwa nokuvhota naMnangagwa. Simba riri matiri. Kuberekwa muZimbabwe ikoko ndo kutova nesimba remuZimbabwe. Wangoberekwa muZimbabwe une simba guru. Hatimiri kuvhote swana Mnangagwa, hatimiri kuregister party, hatiregister party mukati meparty isiri registered, party isina kuwina, mutungamiri usina kuwina, hatiurespecti. Let us not even register a party from in Zimbabwe. Let us organize the branches. Let us organize and strengthen the revolution. Saka ndiri kukumbira kuna mageza kuti ngavazvite nokurumidza, maactivist edu ose ave payaite basa, ndokuti tigone kusangana zvakanaka patinoronga chinhu. Tochiziva kuti kuLimpopo kune vanhu variko vanounganidza vanhu, kwese kana kuri kuBotswana toziva kuti techitongozva kuti tiri kubata ani nani, zvinhu zvedu zvinofamba nokukasira, kuitira kuavoida zvatiri kuhwa izvi, zvatiri kuhwa uchi vanhu vakaita sana Gambakwe vakudhivheta vanhu kusina kutaurwa. Saka panofanira kuva nekomiti inosarudziwa inotozikanwa kuti ndo inotomirira kune national, koita maprovincial.
vazvirongwa through national zviya kumaprovincial kuti tisarasisiwa nezvigananda. Saka chikumbiro chandiri kukumbira ichochi kuti muno ngamuwe nekomiti. Komiti inoshanda kusimbisa revolution iyoyi nekuti panofanira kutosimbiwa kapa pachadova nokugwa kukuru. Zvigananda zvakatosimba zvakabatana zvinotoziva kuti kana tikadai todai kana vakadai todai. Saka ndiri kuti komiti ngairongwe hama dzangu. Ameno kana muchindiwa kwese kwamuri. Rongai komiti yedu kwese kwese kwese. Asi tachikumbira kuti izvibve nekumusoro kunana Vageza kunana Comrade Nokuchiwero zvirobve ikoko. Ndo national government yedu iyoyo. Zvichiuyavo kuno pasi kwese kunana Matavese kunze. Kuitira kuti zvinhu zvedu zvionekwe kwazvinobva nekwazvinoenda. Hatina permission yatoda kukumbira kuna Emerson kana kuZeki. Zeki hatiaitrust, hatomboidi muZimbabwe. Zeki Priscilla Chigombo anofanira kumanya zvokurevesa muZimbabwe. Wakarasisa vana veZimbabwe. Wakarambidza vana veZimbabwe zvavaida kuti zviitwe. Saka zvichaitwa asingada achida, hatiashandisi zviofisi zvavo izvi. Taakuita zvedu toga sezvakamboitwa kumashure uku. Saka the time now is repeating itself. Zvakamboitika izvozvo, history is now repeating itself. Saka chikumbiro changu kwese kwese hama dzangu kuAmerica kwese kuitira for our communication kuti zive kuti news dzedu dzinofamba sei, zvinhu zvedu tofamba sei, tozvironga sei. Zvisangoti wangonyuka apa wabva neinformation ndoda kudai, wabva apa ndoda kudai, wafunga kudai. Zviitwe zvitorongwa itova party iri strong. Chiro chinopinda pachigaro painenge iri party iri strong ine utungamiri hwayo hwakasimba. Mazvita ndatenda. Tava mapurisa izvi zvane mamai ari kurwara. Zvataurwa nomurume uyu chazvo. Murume uyu wataurwa. Tina mapurisa mamwe tinotoziva kuti uyu mwana womukoma wamaengu uyu mupurisa mwana womukoma wamaengu mwana musoja mwana womukoma wamai vangu. Mai vake havatofambi vanoda chipatara. Uri kuenda kundovharidzira vari kuda kusunungura nyika kuti uwane chipatara. Mai vako vagogona kurapwa, vagogona kusvika 90 something years, vagogona kusvika 80 something years. Mai vako vane 60 something years. Vana Mnangagwa vane 91 years. He's lying about it. You have 86 years. You have 92 years. Mnangagwa. Vana vaingoberekwa kare seng'ombe ava vasingazikanwi makore avo. Haazivi makore akwe Mnangagwa. Ndotenda uya murume wakataura kuti Mnangagwa munhu mukuru nyange kwandiri. Ibaba vavo vachiti vane 93 years. Havazivi makore avo vanambuka. Vaakudzosa makore avo. Unotowana rimwe benzi richitodzinga umwe munhu basa kuti kwanzi wachembera. Nando retire. Ko iwewe waretire. Tanga waretire wewe. Who's older than each other, you and me? They are afraid to say that. These motherfuckers. Tina masoja. Sokubodi chako kumusha. Tina masoja ndokuti toadomana mazita avo hatitogoni. Nemasei nemava hativagoni kuvadomana mazita avo. Vamwe make vane ziso rimwe racho iroro harichatooni. Rinoda magogoro tunomatenga nepi. Apa unouya wakapfeka chikamafurashi. Nezvishangu zvakapera divi. Mai vako vakaberekwa vane ziso, vakaberekwa vakakura vane ziso rimwe. Rimwe racho rasara irero harichaoni. Roda kutengerwa magirazi. Unomatenga magirazi wotyora $200. Magirazi anoda $600 kuZimbabwe. Okuonesa. True doctor. Antoda mari nokwanda ku $1,000. You can pay the glasses, you can pay the doctors. To make sure that is the right glasses she can use it. But it's because of the fucking stupid nonsense story, fucking stupid nonsense brain.
You're fucked up on your mind. How kind of the government like this? Mapurisa ese mukaona munangagwa munenga makadai hamugoni kutaura zvetinoita izvo kuti munzingwe mavhoisi edu kwanzi tinozodzingwa basa. Unodzingwa basa kwaunokorotswa $220. Hamutei kuori $220. Imwe inoperera mufoni unopiwa $100 kana kuti $130 kana kuti $30. Imwe yose inongotenga irimo mufoni. Ndiani wakambobata mari inokwana $220 apo mwedzi wese? Ndiani wakamboibata ipapo? 4,500. You cannot show you are a man, guys. You are a fucking massacre ladies. You're scared to criticize these fucking shitty people, to tell them the things what you do that is fucking wrong. That is nonsense bullshit.